zvese kutanda zvichikwadi ndikaimba chabatwa nemhosva mwari batsiro musoro mama ngatadza kunhu ndakashaywa netunhu saka ndine mari tinasa munhu mari tinasa munhu ini ndakatanga kuhwala 2013 ndiri kubasa ndakaendako ndindiri kubva kubasa ndichienda kumba kwakusangana nekamunhu kakana kuma4 ndichimakona ndaona kamunhu kaya munhu kaindinyika ndobva ndangoisa muchindi kwako wandada ndopinda muloti ndoenda pamba mangu unganacho ndomuka ndoendegeza kwenda kubasa ndika kubasa saidi ndilo ndaitemwa nemhosva kuita demo kutemwa kairi kuti ka ndikabva ndati unenge wandibata wotinoshanda nekokana vandibata ndiyegume kutaura ndiyegume kude ndikatoliwa ndikatsoka jenara ndikapedza ndofunga mwedzi ndiri baba ndazomuka ndicho apo ndakamuka ndajamba gomba ila ndaibvunzwa nemunhu asingaoneki mune ati ndiri kuonjwa nani kuno ndaingogona kuda basi kusvikira akati muna kunze kunono munzwa ndichirara kuti handimuzivi hatikouyindano ndikati unun'una ikanzoo anda una ipapa chikandimira ipapa ndichi mira ndoti mira akundamira paya kwakunzi ndakataura zvakanda ndingapedza nguva zvikandimira ipapa chinguva ndikubaka ndakanzokuda kunemba yako zamba gombeli kune gomo iri ndonongedza makumbo gumba iri ndakachongotamba pichana kona ndazamba ndapa musoro begomo apo ndakatindira kuti ndazamba sei ndikokumuka kwangu ndadaro ndiri kukogosipitari ndakunzwa manje ndakunzwa kuti kuna nhari kuni ari kuta ndapedza kuti pakauya mwanangu musikana mama taura hapana daira hapana ndikokugara zvikandikati buda vandambuda vandaenda kumba ndashandira kudanga mvura svika kumba ndone ndokugadzikwa pasa mwana uyu ari kundisa mumba andimanguva vaiuya vatichanye mama ndakandoradzikwa ndigari andini kwakutete akata mai takaona kuti timutaurira kuti mai mbavha dzakabva nazviko rangu anga nemanupfumo basa ndikagara rangu kusvika munun'unangu chibingi
Wamashiremake auya ambaluyai ndikandesha kuchibingi ndikazobva kuchibingi ndakogona kukambela kubata madziro kumia ndauya pamba mwanangu akati mai yamonene ndikada ndakafamba kuchibingi zvese ndakasvinja mwanangu ndiri kufundira kutaura bvandadzoka ndagara pamba nazvo ndichingodaloko kambela kumira nezvinhu ndapedza kudaloko ndipo ye mwana mai aibatanga kuti iwe uri muloyi wakalamulama iwe uri muloyi wakauraya sisiwo ndakatedhanana sisi akafika makomangu ndichachengedachiwana anouya ngenofu akafa mwana baba mai ndini makombe opedza woti ndomulo ndovandanyala handina icho ndakataura ndikati handisati ndagona kutaura ndikagona basi kumanzvi kubuda ndikuenda kwamama saka ndipo ndakataura iwari kuita zvinozvo kulomba kwake teivapa une mushonga wakapfeka ipapa mwana wake ari kundonetsa ndini muloyi ndikaenda mwana kake ndepizitendi bodi mutani angaloloa ninongo kwakutola hoya ndakaenda pange ngechisimba kuti ndoenda pafambapa ndoteme mwana nekuti mwana hana chidemo ende kufuri wakaitwa ndima nanasi wese wani basa akazoshinga kuya pambapa anake amwati kutauraga kuti maiguru takanzi muli muloyi atisviki ana ega ini kusvika izvozvi ndikati manzi akumbuda manzi akanaka kuenda kwamundani sisi wani kutaura kuti ndini ndakauraya ndini ndaichengeta vaketiwa zvakana asi handitaurima nongonyara goya mwana wake iye wakafa munenumbudzenya makambomune pimi ekinzidendi inoitika munhu uchipanduka musoro kutora ulopi makaona ekinzidendi akada nhasi uno mukomana mwacho mukuru akandidza kwenda zoni akakweleta malakai izvo zvari kuhwara manda kwakuti rapisana ikoko asi ndiyakalomba aienda mumunda make kotele kuti fundi kutaura nezvidhoma mumunda make ativhanya zvimwe zvacho izvozvi zvitori pamupichisi pamba apanoenda padherei kotele achitaura nharo apedza oti ndiye muloyi ndakaloya ndikatoolaitika nani sisiyaonotaura nemulimanga akafuma akafaini kuti pinge aishanda mugavhumenti nyangwe mukendapo anomutaura kuti chipanga akafuma akafa ende zvanotaura zvekunyaka bacheba zvona ndakabva kuno sadati sandakauya kumba kuti ndakukuponda ndikamuka mande ndikaenda kupolisi akauya akaneta nomaka icho ndakamuchaisha apa ananga anomuda
anayemufia walikutola kasalafu awatoa namenaba ndakatoa nangu mulikuzonaka antitaula muzakanda ndukutaula munenyaya basi ndiye munungulongotho sakaini ndukutanga ukuthi mutitsvakile munhu ishe aneta kuti munhu atitochingamidza kundobvudzana ndakatanga ndichachingamidza ada muloyi saka ishe ndauya kuti mundibetsere nemunhu No, pakanaka ifoto. Sunga yangu. Yes. Mazuva zvakuita vanambira. Ndazvirwa. Muri kuti idi. Mambo. Ndini hangu Zita ndiani? andodzevenisa munhu. Nyaya yatorwa panapa inini handina kana kumboonazvo. Handina. Chandinoziva ndechekuti akanditi ndiri muroyi. Ini ndakamuroya kuti astroke. Sezvaataura izvi ichokwadi. Akandinanga kuti uri muroyi. Ende akandinanga tiri kumusha. Wekumusha akati asiyana nazvo murwere tinomuziva. Wachibva wasiyana nazvo. Daka raoma yawo rakatanga 2001. Sisi warutaura akafa. Akafa shuwa. Wabereki wangu achiripo wabva wakumbira murume wangu akati tokumbirawo kuti mai nyasha nababa nyasha musare newana panapa. Ndimi watiri kuti mai wewana wari pano. Wana wachiri vadoko. Wana wakura mozosiya mwendomba kwenyu osarawo zvionera. Obva asimuka. Vadaira mai akati we muroyi satani. Ungataura mudoko uyu kuti aite mai wewana inini mukuru ndiripo. But asi mukuruba. Kune mukuru wa57. Haana kutaura akanyarara. Akatukana namai vakatukana kusvikira akati iyo amati ngaite mai dawo zvono tanogara iri pano. Kusvikira vabereki vakati no. Nyaya iri pano ngeyekuti kana zvakudaro wana wacho ngasara ega pano. Aeta kumba kwake aona chaona ana chachipa vana vari pano. Shuwa takaparadzana wana wakasara vega tikashorwa. Hama dzenyu dziripi munhu were? Nyamalopa ndikokutokunamata nobacha ini ndakatititutuba Pamusoro. Hama dzenyu dziripi muri wairi? nyamalopa Nemiwo. Yetiriwa nemunhu wangu tinamaro padoko musha kwedu. Saka muri kuya kokumanda kuno kumunhu uri wairi. Vamwe varipi? Arikumushanisirwa kwazongoita nhamo wanga wachitora dako yasi kwaita nhamo wobva watotiti atadza kubudirira. Munotaura kuti kwaita nhamo. chinebero wama Chatokuda manje mbuya. Unoona nyaya yakadai ine kutumana kwemhuri. Handiti. Saka mhuri inofanira kunge iripo chinzwawo. Kuti kana paine zvekutaura nendapira. Ari kuti chii? Kuti munhu wese azive. Because mukaswera muri tu. Imi muripo akuchabva moda kutaura kuti abatwa. Achinzi muroyi. Handiti. Iye usvike kuti ndimi mabatwa. Saka vanhu vachati chokwadi ndechii? Tikuti isusu kana muri kufamba muri kupfumana zvemhuri. Mhuri ngaive iri chii? Ngaive iri icho. Ichirwawo mhuri nyaya yekunetsa chii? amusalamama Taura mberi. ndakafona kuna handa tine handa ndiyo ngata aneta no zvinobizvawo saka ndakamufonera ini kuti iwe ini ndakwenda kwamama konyoresa iwe nehanda dzako nasiti vatanga kupopota kuti ina nditongina mambo asiri wangu ba ndotongwa kwangu kuno Nyamalo saka ndakamuti zvakanaka ini ndikugara kuno uya ari kuno ndakutanga nyangu ipi wamambo Mutasa ndotouya kuNyamalo pakunasa unyama. Izvo zvimurugara uno. Ndiri kuchikanga. Ichikanga ndipo apo hakusi paNyamalo. Hakusi paSaunyama. Akaramba.
hanzva dziri kuuya haina nyaya, hanzva dziri kuuya is witness. Saka kana uri witness hauna basa kutodaidzwa kuti unongoita you just go kwadaidzwa because haasi mutonga mutonga is not anzwi chete kuti mimi wana uri kugara kwamutasa ndakuda kufamba kana muri kutikanga mueseka it means kuti muri kwamutasa saka nyenye inotonga kwamutasa. Asi kana kuine munhu ari kwadzimunya kana kwani kwese ada kuya wati kuti tisingauye anzwe handiti anongoya unzwa hazvina basa zvokuti chete. anasekuru ariko takatofamba nawo waripi nhasi ari kumusha ikoko. no nyaya yezvatinoita mbuya siyai toda nhamba dzana sekuru unadzo handiti nhamba inimi hamuna nhamba dzana sekuru ana sekuru ihanga dzenyu saka ndikuda nhamba dzihadza dzenyu dzaana sekuru newana wenyu varipi? takati wana mupindiri nyayana wana wenyu ngavauye toti wanzwe kuti mukwanise kugadzirisana mwanzwe kuti zvakamira sei, because haisiri nyaya yekuti ahwina ndiani, inyaya yekuti magadzirisa here dambudziko ndozviri important. Magadzirisa here dambudziko zvinozvi kuti ini ndahwina hayo. Saka ndakuti wapei next week ichi ngaiswe pamberi yacho kufa 9 holiday 9 inenge zi Heroes Eve, Heroes Day. But Heroes inenge zitashika. Iyo ndio tingapenda stili kuzo unabala kwa wali free. Haisiko sana. Saka mwana msona. Sana August. Achipa yawa no namba zichi. Sasa kuona wakudo wangu. Tuna wakukwada panapa. Unoti wangu. Sinota bodishi yenyu muri tu. Kuzimutala na kuti muchaira nezvidhoma muri tu. They must know kuti nezvidhoma ndiani. Iri kana mese kuine zvidhoma unofana kuziva kuti mese mune zvidhoma. Unotaura ndakachaiwa ndakasangana kamunhu ndakasangana ndakuna ndamamusoro pekumu ndikachaiwa. Ati then on top of that imi matoya nhasi makatopfeka mushonga yamune wamapfeka ipapo. Mambo ndokumbirwa anondisecha. Aya hatiseche. Pamwe zvemwe ichokwadi zvandizivi hangu iwo ndo anoziva zvekumba kwangu ina handizivi zvekumba kwavo. Handichazivi ndi waruziva kwavari mushonga wacho. Pana akambotsvimboka here apa nemukomana saka hondenye ubaba aina ndizivina kuti zvakandouya rakabva pahumai kunekerwa peumai kunekera matanda wanawo chichane masoko anditi arikukaizva ada kutaura ndi mambo maningi zvemuchetera zvutaura une zvekutaura zvakawanda shungu dzenyu dzichapera muri yese iri mutoda kuenzanisa kwete kuti titi ndingawe mugare semukomana muningi munogarisa Alright. So okay, ngatiye mswa 16. 16 mbotsvage mari naiwo watsvagawo mari dzemabhazi anyangu ndina namba idzodzo maita basa ndamira pamberi pedara mabokutasa ndezvato zvichikwadi pachabatware Mwari arimubatsirwa pamusoro changani pamusoro dare nyaya yangu iri pano ngeyanikorasi nabheni
Nyaya yakatanga musi wa10 June. Vatondidaidza masikati mapasi 10. Amaiguru uyai pano. Then mukuru ndibaba mimi. Then mudiki mwana wababa mimi. Vandatoenda nemwana wangu kuda kwashi. Vatatosvika ndakatoenda kuendepi? Kuda kuenda kumunda. Ndakuenda baba mimi. Ata zvakanaka. Mwana wangu yangu oda kutosimuka. Kaziyo kuda unotokuendepi? Sara utandaro na mwana. Mwana yabva atosara. Saka ndaenda kumunda kuya ndakabva ndazvitongesa. Vamuni chisero chaita ngeche. Mwana wangu ane 2 years echirwara. Tichiti tidai baba munini anga asina basa nemwana wangu. Nhasi unokuite ngechisepo kuti uya kugare padhuza. Pendiri kutaura zvitongesa kudaro ndakaona mwana wamunini wangu ukumhanya. Maiguru. Mhanya ikumba amene munosvika kuda achiri mupenyu ere. Asvika ari kurohwa. Ndi baba munini wacho na Beni na Beni umweni Nicholas. Ndakamhanya. Vokuirrigation kwamanunura. Ndakasvika mwana wangu uya anga achidzika adzike kuzasi kwana Songweni. Vandamhanya ndotizire kumwana kuya. Ndakazoona mwana wangu anga asina trouser, akumurwa trouser. Musoro wadini wabati mama ndagerwa bvudzi rangu vatora bvudzi rangu. Vandatanga kuchema. Vandasvika nemwana wangu ndikandipe bvudzi remwana wangu ramadini ndamatora. Vandasvike uyu mukomana umweni Beni aibati bvudzi remwana wangu ririko kumba. Ndakapfira tese. Uyu waizviti ndiri kubudirwa Nicholas nezvikiro rako chigwanda. Vatasvika kumba kuyana ndiri ndipe bvudzi remwana wangu ndakatomira. Nicholas wakabva andipiya ndara. Vatadonha pasi. Vandibata maoko angu kudai. Vandigarira padumbu pangu. Atanga kundirova ndakaita saizvozvo. Achindihedha achindisvipira mati. Baba munini anga ari kundisira doro. Uyu Beni mudiki anga ari kundisira foja. Vaindoita mwana wangu ndozvakandiita. Nhasi uri kufa. Saka mwana wangu paakazviona akutoona ndiri kurohwa ndisiswa zvisi. Wakabva amhanya kutorawo ndande. Udoko adini wakakwa. Ukadzibva mwatobata kuda kuti tikaurai namai vacho, tiurai kamai kacho. Hama dzacho dzinoita akafusira. Mwana wayo akabva uyu Beni yakabva kuenda kumubata ibva kuwa bhutsu mwana wangu yabatwa napasi. Mwana wangu yabva aenda. Hapana akakwanisa kundibata vanhu vangu vakatozara vemunharaunda. Muningino wangu akasvika ndiri kuchema ndiri kutora ndiri. Baada kuuya baba munini akati usambosvika kuno. Usambosvika bhizi kundisira doro nefoja nechirohwa. Pakazenga pauchidonha muningino wangu ndo pakazondisiya aibva apkanya hari yawo. Vakumura matrauza awo. Vaenda kumukomba unozwi Magubu. Amene ndokumwenda kwakaenda heti yangu nebvudzi remwana wangu. Vasvika vaite zvakaita, vakauya vakaita chibarirwe varume. Vasina zvakapfeka. Ini ndabva ndazomhanya ndabatwa nemuningino wangu kuti akuchende pasabu. Ndindori nedoro ronokurwa kwandaita. Sabu kangati mai, mimi musasarara kumba. Vanhu vatondifonera. Chidini chine mora pamuningino wangu mangwani mwende kupolisi. Vandakuma zveshe mabva ndandogadzira bandaenda kupolisi. Polisi kubva ndasvika ndamangara nyaya. Vati saka makarwadziwa ere mama? Ndikati nzee yangu ndiri kuita nyika kubloka. Ndoite ndiri kunyatsa kuzwa. Vatondinyorera kuti tiendai kuhospital. Vandaenda kuhospital uya vandaoneka. Akati munofanira kuenda kujena hospital. Vanhu vakuru vaya vanofanira kukupa imari. Handinozokwanisa kuenda kuhospital mari ndayandisina. Vatadzokera kumba. Ndopatazonzi koti musi wa 13 iri Friday. Vataenda kukoti kwaDC. Vandachitotsanangura PP wakabva atishedza. Kazana Zuzi, mai ndinoziya ngemwana wawo isorwara. Mukomana wacho. Nhasi unomwa kumushungurudza kuti muri kutora zvebvudzi rake. Nyaya hatisi kuitonga bamwe tikaitonga muri kuvharira. Tiri kuziva kuti bvudzi remukomana makatora kuridini. Endai kwaMambo Mutasi. Nyaya panotopedzwa chimukotsa ngoti mwana wawo anenge achirwara achitambudzika namai wake musina basa naye. Nhasi uno mwana kuti zvapinda. Mwakuchitanga kudii? Mira. Mukoma. Kubva paya tatodzoswa. Tatodzoswa kumba kuyana ndo patakazoya kuno ichiti zvesvikiro ndo pandakamotoitawo. Vandazoya kumandara kuno. Nyaya kwawo chitomandara kwawo chizobuya kuti kuzokuwa dhetera rasi. Saka nanhasi handina rugare naNicholas. Pamba pangu unouya achindidzingirira asi unoshandisa kuti mai ake haapondi. Unenge achiti ndiri chigwanda. Chigwanda ichi saka tata kuchifunga kuti patakaenda kuHarare panozviziya na baba haki kubude pachena. Tinoti zvinhu zvisati zvaitika izvi takaenda kuHarare. Taenda kuHarare tasvika panozwi paZimula. Takasvika pamwe takapinda ngemwe n'anga. Takapinda rumu rokutanga. Vatapinda rimwe rechitu. Auoni naanhu acho kuti hope dzai dzakadini. Kubva adini akanga akazouya nehembe. Imo mwachigwanda ndo mwachigwanda mwati mwana buda chiti chigwanda.
vamwe vachibudiswe mahembe dzataitabva nadzo akanga akazomunoise hembe mubhegi maiso mubhegi vapuwe mutengo akapiwa kuti munoisa muno bhegi rinozovhurirwa kuno saka bhegi rero parikavhurwa mwabva mwabuda nyoka pai ndiwo urombo hwenyu chitobuda abhabhata anga abhadhara 500 hapana nechakaitwa nedare rataiti kumoti kamwe tinogadzirise hapana takandodzoka zvakata siri dambudziko rindoripo izvozvi mwana wangu wacho hamutori nyamunongo makabuda nyoka mubackground iro rababa munene rakabhana baba munene umwe ane mwana anga ari saka Nicholas ndiwe yes Nicholas ndiye pamusoro ndandatosirira bvudzi riyana manje baba munene akazombotora mubatsiri waataura kuti ana anowe waataura pamandikapita bvudzi riya rakandokuonekwa riri kwamagupu veibva rachitorwa bvudzi riya rakapiwa mukadzi wababa munene mai neni mai primi izvi mozoribudise mwana pachangamiri bvudzi remwana bvudzi riya ndakazoshandisika musi wa23 apa ndoona pakubva panzira pamwe ndichibuda kudai ndoone bvudzi riya ishoma iro rinenge rakapaurwa robva rasiyiwa panzira pasaidi pandadaidza maini maikeke baba munene ana akadzi teti uye mundono handobvudzi remwana wangu riya iri asa inge ndiro handina uribata aendepi murume wacho iye Nicholas vari panzira uyarabvafarada baba wacho vavakuri ngauye kuno Nicholas ndiune nyaya right bam Sumukai bam. Itoona mai mamuri kunzeka but nyaya zvindei because makarova mai mukacheka bvudzi remwana wake mukarova mwana wake muchiwadira doro nekuwadira foti kana muchiwadira chii zvamaiwadira wamapedza wamaenda kwamakaenda kumizi wamadzoka muri washwinda muri kurembedza kurembe ndio ngoma wacho isumukai baba pamusoro ichangamiri ini inonzi Benisuzi ndini ndakauya nemukomana uyu pekutanga panapa ndichiti ari kuti ndiri svikiro ramambo kutanga takauya iri mandi chipiri kubva tadzoka uko kuisa nebasa patine basa nawo tatoizwa kudhara nyaya yemukomana ndiye kasemupese saka tauzwa nyaya yake patinoda kuzwa inini ndipekuti makazorova mai uyu handiti mukamugara madundundu nemwana wacho mukamurova futi mwana wake mukamugera mapedza kugera mukaenda kurwizi maenda kurwizi mukadzoka musina kupfeka zvakaitika asi apo zvakaitika here zvakaitika saka sei makacheka bvudzi remwana wake mamurudii kubva kwatakaita kuno makati munozouya Saturday bvudzi Nicholas akati Saturday tiri kuenda kwamama saka uyu kuda naBeni uyu hawafaniri kuenda wane mazibvudzi avo ba ngatiwadini ngatiwagere tizoende tiri smart zvomakati muda kuwagera udawana kuenda uri smart izvozvo handisozviramba orit waida kuuya uri smart but nyaya yekuti kurwizi makazoenda mukadzoka muri washwinda sei zvazoda kurapei izvo zvazvinei nekuya kuno kwamambo izvo Niko aiti zvendiri kubudirwa Niko akati ndiri kuda kumbochenesa musha wangu andiri saka ndipo akatipa ngatigere awo tizoende takachena iyacho makamugere ndiri ndakamugera uyo wacho makamugere uyo haana kuzogerwa aba ngekuti ranga rakudoka uye ndio papa kuterwa kuda yekurwizi yekurwizi kwako
bvudzi harina kuenda handina kutora mutorwa kurwizi mamuri kuenda kudini angari kuti ndiri kuorasa zvinhu nehembe dzedu ndiko takabvisira tikadzoka tiine mashoti hembe mamurorasa dzakaraswa futi ikoko takasiya ikoko iye ndiye akasara ariko niko isivodzoka mamururemberehatine mashoti ambe pamwene mashoti wanga wasina kufonera sabhuku gwiriri wakatofonerwa nevanhu venharaunda fonera imi sabhuku yekuvama musikuenda maiguru wanga wasisipo uyezve kwakutodoka kaka ndikunyeva fonerai sabhuku itori mundariro nyaya mwana wamukomongo mwana wangu uri kurwara havasi kumbobatsira vechiramba kuti hatina mari gore rapera takabva panao saka imimi mabva kurwizi uyo handiba kumuti svikiro isvikiro ripi kumba kwenyu kana aichitaura zvipese pamambo mutasa kumba kwedu aitotaura achitoita sekutobuda sababa wedu isisu anongoti apo neapo ndipofungwa yekunowa mainini yakazopinda azonga agarira mainini mainini wakabvunza bvudzi ndinabvunzo wekuti akazonga akunowa mainini ndiani ndiye iye mukomana ndiye akandirova akandigarira padumbu pangu akandipine maoko angu kudai aitotirowa tese vakatoripo akakutuma masvikiroka vanhu vanoshanda zvatinotoremekedza isisi havarovi havatuki havaputsi vanokuda vachitaura vachirongera mumwe urunzwisisa ukana munhu avatokuda achitopomuka achiita zvese zviri kuitika zvese zvese pamwe madhimoni svikiro chinhu chinotobatsira nharaunda nenzvimbo murunzwisisa musati mukanotenga madhimoni kwamunotenga moya mutanzi masvikiro enemi musadispekte zvese zvese mwana kana aine problem sanangurirai nharaunda problem inechi mwana aite svikiro rekumba kwenyu oita svikiro rekwamutasa handiti kana riri kumba kwenyu ndiri kumba kwanyu muri kwamutasa iri saka mwana wenyu unobudirwa nezvekwamutasa isiwe kwamutasa acho tozobudirwa nacho munoombera muchiti takatsanangurira chakamirapo ndivatara ndimi muri wekumuriswa hembe imimi ndimi muri kukumuriswa hembe zikumurai mokumura paiti ndakumura hembe dauchenesa musha akautere hembe dzenyu ndo dzakashata akarutii ndizvaitawo kuti hembe dzavakapfeka dzakashata kana kutopisa dzimwe dzakapiswa koma makazoenda kogara kumba kwacho makazopfeka dzimwe ndatinge timasho tibva tasvika kupfeka dzimwe mapfeka dzimwe ndo dzakati dzakachena musha wachena ino dzaindoramba dzichipiswa waitotora dzimwe mumba akangoti idzi idzi ngedzemasataniki idzi wotodzikandapo idzi ngedzemasataniki otopisa munhu wenyazorwara pakada kutonetsa ngepekuti paichida kubudaona munhu aitoita sababa wangu nekutodheya nekutaura zvese asi anga asingazonyatsi kuda kutaura bvanyarara obva akutaura nezvekwati nezvekuno saka panokuda akakurongerai kuti muite sei mumusha menyu kana muti svikiro renyu kaziitai sei ipapo apo manje haana zvakaronga ngekuti chipiri chacho chitatu ndicho takabva tatorwa nemapurisa bva taenda kwarume nyaya mayo imai mavangara nyaya ndizvo yekurova yokurova ndebvudzi remwana wangu rakatorwa nokuti mwana wangu agara anga ari morwara zvazvotombetenge zvanani saka baba mini pakatora bvudzi remwana wangu ndo pakadzikana kwamaguba mhene kuti akarishandise asi ndaitambudzika bvudzi rona rakatoputirwa nejira ravo ranga ainaro pamini ava iyo baba mini ava handisiri ndakatora bvudzi ende jira reblue harisi rangu ndiraniko apo takati ndakauya naye kuna anga akatorisunga bvudzi takagera bva tarisiya riri muchibhaketi saka makabvakazindipe makadiwo pamaibvudzi remwana uyu anga atoenda narwiniko akaariko vakati autongi mwana ngoti mwana ngewedu hauna kubva nemwana kumba kwako achindirova aimurova ndiani iyo naniko uyo muniko kune mwana ero ndipamunini mwana wababa munini ava saka uyu ndipamunini kuti handii ini ndiri pamunini uyu ndibaba munini akagera chekuti ndiani vakadai 1 2 3 vese akabatirani chigero vachimubatira mwaimurova vamwe vachimudireko anga akabata chigero akagera ndini imi ndimai vanobudisa bvudzi
omba ndakarisiya azatibati chigero tiri chigero chaicho chachisina moto ungatiwe pekuchaja pedu vapatorwa reza saka akagera ndini maikati indaitoti tiri kundogera zvezviri kutaurwa nesikiro kuti munotoendawo nekusaikatiki muimimocho ngosura mungafura kutoona kuti munhu ane bvudzi rakadai bvudzi rakakura dai motora kuti ngatigerengerezi for what reason apa ngati kupiwa instruction anditi kwakwazodoka here baba munini Kwachakambodoka. tiri vanhu ka tine zvimwe zvatofana kubvuma nezvimwe zvatinofanira kuramba then koita zvimwe zvatinofanira kuti tifambire nezvimwe zvatinobva tapera simba kana kufambira because ndikuzwa kuti apa shaurinyi mamuta kuti manunuri asi pane rimwe zita rinozwa kuti gondwana chigwanda ndiani isizatomuzivi akataura panapa musoro chigwanda ndisati kubvunza chigwanda ndiani hakubuda futi pana manunure futi iye achitsanangura kuti ndizosvike kunemi naye akati imimi hamusiri wana Zuzeba senemu yanyu chaiyo ndichigwanda makabva kuMalawi wairashumba ehe saka aiti hamusitori wana Zuzeba saka inini ndini chigwanda ndiri kubuda apa achitaura futi nezvekwamuzvari manera tati muri wana chigwanda sekutaura kwakaita makamboinzwa here isisu hatina kumboizwa saka sei makuzvisa wana chigwanda hatina kumboti tiri wana chigwanda kana wataura uri ngomo yose iri ngomo wobva uchigera vanhu wobva wagera vanhu nditoite kuti ugera vanhu katimidza uitirana kati kuti nezvari kutaura haukatangi kugera munhu wasina kumbowirirana nezvari kutaura asi matinofamba matinobatsirwa handiti unogona kubvunzwa vamwe vanhu vausingazivi vakuru mumashure saka ipapa vatati kutomirira kuda kuziva kuti izwai bamboka kuzi muri wana chigwanda hamusi wana Zuzi zvazvisinei chekuita nebvudzi nokuti muprofita vakati dai mauribudisa bvudzi rikwachangamira saka ndatoshandisira kuti baba mnini wacho namai nini wacho bvudzi racho havana kuuya naro kuti riro randakaona ro rakatosiyiwa shoma kuti uri papa mai nini uri mai nini Munini wacho history yenyu yemashure unoiziva here kwakabva yasatori hatiziba zvese wana wadiki saka ndiri kuti pamwe chigwanda uyuka saka ndimurana chigwanda imimi nyamugera muri manyu ndiyo ndimi mai vemukomana ndiri mai mukomana bvudzi romakachengeteswa wamusoro mwana akarwara Esther Nyachega handina kuchengeteswa bvudzi mwana akatanga futi kurwara panafanira bakata mwana wadini mwana wo zvatanga futi vati apati hora indivani nemubatsiri mubatsira bhadini abva ine mubatsiri wakatanga zvakatsanangura saka pakatanga hwara mwana takakweta mari takakuenda $100 atapoti mari yakadini yakapiswa yakati pane mari ndopane bvudzi ndopane hembe dzakanga nadzo kurwizi muprofiti mubatsiri abvaenda kodini abva adzika naye kodini kotora kurwizi wabva nazvo wabva watomira padzasi petoilet ndatori mumba handistoripo nditori mumba iwa wari padzasi petoilet wabva watovhura vatoti amari yadini mari haishadini haishashandi bvudzi ndo vaangatori ndatori mumba mubatsiri abva ati bvudzi ngadini ngarichengetwe baba ndichazini ndandanawo paziva ndakatochengeta bvudzi ndanobata bvudzi ndanobata bvudzi akachengete ndiani iye mbomuita ndiye akatoti ngatishafa takasundudza vatomupfekerei iye muprofita wachidati naye kuti ndandichitofa ungwani kuti zvizhinji kuti zvinhu zvaitika ini handisitomboziva vanhu handisipo handimakaini mubatsiri ndini ndakaiye mubatsiri wacho ndiye akatoti atoti ngatishafa zviri kubvunza pakuti musati handina chata ndinoziva kozi
imimi ndimakauya nemubatsiri. Saka maactivities aitwa pamba pese apa angari prescribe nani nemubatsiri. Saka mamuruziva zvazviri kuita. Kusvika nzvimbo ngatiise pai pamasomso tinoenda kwamambo Saturday tichaenda ngo ngozi tozoenda napo. Saka ine zuro ndaingoti pamwe ndiripo nezuro ndipo ndakatoona ndakazotozwa kuti bvunzire apa kapepa kuti amuti zvekuzwa maenda kotarisa apa ndakatoona pasisina nekuti saka musati ndakazi esi tiri kuteerera mazwi amurutaura mukati makazomuita semamuruko tikuenda kwamambo mangwana makabva maenda kutarisa pamakasiya pakasiyiwa bvudzi pamarishaya pamadini ndopatakati apana noni ndakazotobvunza anga atobati ndakafuma hongu kudoko ndakamufuma kwedu pandakazodzoka mai ndiwo wakanga watotaura nemukomana kuti tarisa uyiya uyu tione kuzoti mangwani tiende naye pausi mukomana abvato hapana bakapepa kacho pautarisa hatina kuwana indatofuma ukatarisawo nhasi uchitarisa kuda kutanga kapepa kacho izwai baba imi mbambo nyaya yenyu naNicholas yakuzoinvova vakawandisa nyaya yenyu ida kuti Yesu kana kuti kuye iri kubvepi inyaya yei inyaya yechi because nyaya yenyu Yesu yaizwa kunze ndizvere haina direction because yane uroi mukati yane kauguri mukati ine kakunyepedzera mukati mune zviro zvemuda kuita zvisati zvabuda because imi mai auritaura kuti baba wangu kamusikira Nicholas akamusikira baba wangu rumdira foya nemvura watopepo zedoro nemvura kwayava imwadira ende wakadzawa wana mumushamanyira omubata muidira foya Nicholas akati wadire doroba ndwadira doroba iwa saka Nicholas akati iwa panapa itobata munhu ndotobata Nicholas anga achirova imimi instead kuti mubate munhu arurova mosbidira foya mochitira foya kuimizvi kuti kurova kwambuya uka ndi Nicholas you are an accomplice murimo mukati menyaya mukati menyaya murimo ndimaitira foya kane mvura iyi hamuzivi kuti ndimakagera ndimakadira mvura nefoya ndimi kai muchidira pasi here kana pamunhu saka unoti haupose munhu unomwa doro here iwe unomwa doro here ndiye ndiri ani uyo mukadzi hamwi doroba unobhema foya handibhemi foya rebute ndoraindisira uyu Nicholas wandipfuridzira achindihedha achindisvukira mate achindirova kuti kana mamisira foja nedoro nemvura azodii maiva maida kuti adii nemwana wangu ndizvezvozvo mamudoti aite sei nyaya yacho yavakadzi yayo yemukadzi nemwana wake ndei ndei mwana wangu wangorwara wanasamusha nyaya yapa ndaitoteedzera zviri kungotaurwa ndiniko ndandiri kutomusha aitorova ipapapa kana kutotadza kumubata ndimuoko wangu hausi vanotozviziva nekuti ndakarova Nicholas wakagererei mai avandiwadira doro yakaerei nyaya yamai ava nemwana wavo zvakaitika isusu matambudziko anga angori mumusha wekutanga kusiri kuita matambudziko endayo masaona kumabaso nezvakamatambudziko nekurwara kwakuda kwamaigura mwana wamaigura ndatangodaidza mubatsiri wekutanga ndauya naye pamba mubatsiri bva atiudza kuti murume wamai avo anga akaromba ane zvidhoma zviri pamba pavo zvinotenderera pamba pavo pamba pamai avo saka ngatida kuti tiuye tichiperekedze kun'anga iri kupi iri kwamoso tiperekedze ikoko vataronga namai tikati tinodini tingatitsvage matidini titsvage mari tidaidze mubatsiri uya wena mai avo akazoya achiti pane kwandaenda anzi mubatsiri hanyasi kudimba hanyasi kugonamba isusu zvatataronga kuti ndo zvatatoda kuita isusu vatakuti matambudziko haasi kupera ndoda kuzoenda kuharare kubatsirwa taenda kuharare kubatsirwa mubatsiri abva angoti nasemusuda vaangoti Nicholas chandauda hama imimi muri hama mezani hama ka nyaya Nicholas kaida kuti mugare pasi pamwe chete munyase kuona chaichaizvo kuti nyaya iri munese pane Nicholas chii saka I think zvava zvakanaka endai panze pakuya machinda
titaure nyaya tiite way forward because zvamutoita Nicholas Luko village haiti Lugano plus ndatoona chinhu wani nyaya inotanga nekuenda kugomoba nyaya yakatanga nemubatsira akauya paita matambudziko handiti ibva zoendako kugomo kupara zvakapara nyaya yenyu yakatanga chatondinesa futi kuti zera rake ranokwira mugomo ochera mudzi saka mudzi wemudumbu asikaendi kuclinic usikaendi kuclinic chataura nyaya yako chaiche but ukazviita kuti zvekupinda mudzimba dzavanoka kumapurisa straight ndazwa nyaya yesvikiro ichitaurwa kuti svikiro nekudondetwa senga pidzanai handizivi hangu kuti zvezvikiro zvinofamba sei asi svikiro rinoziva here zvaraita munhu anoziva here zvaanenge achiita akasvikiro ndambobvunza wani uyu aiziva uyu paakataura tiri munomu aitaura achituka vanhu panze aitaura nechirudzi munomu akukutsanangurirai manhero ayayo aiti akamboda kuti taurei chinhu zobva unoti akurasika otaura zvakaita sei zvakanaka achituka vanhu aiti akatuka nechirudzi okanganwa otaura chaizvo chaizvo apedza akatyisidzirwa onyarara svikiro rinotyisidzirwa ronyararera akanzi tinokurova onyarara ini nhangu kufunga kwangu ka svikiro ire harizi remazvokwadi nekuti hakuna svikiro rinozotsanangura kuti ndakazovatungamira ndikaenda navo kwakuharare ndichitungamira inini ndichizodai kutsanangura zvese zvakaitika aiwa ngapatarisiswe endai panze pari kuya machinda tiipedze nyaya endai panze Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,